Kulian TV Ebikwa kuita kuponorwa chaiko right iko zvino zvimuri yeZimbabwe regedza timbopinza Mukanya Mupoto ndonyaya iri kubikwa panapa pachivhitivhiti chenyu pakuliant pari kupisa pari hot a lot is going on mudhara akazongokata vanhu vakakula kupindura rafu aiwe unonyeba iwe mudhara iwe Mukanya the issue of Mukanya. Yes my brother, how are you? Good, my brother. How are you doing? Good baba. Kuri sei koko kunasi? Nasi tiri right. Zvedu tingadi kukosora nekurutsa but tichitoenda. Hanzi kukosora nekurutsa tichitoenda. Ndo yacho. Hanzi kufa kwomurume kubudaura. Ndo zvazviri. Ndo zvazvitori baba. Alright. Yeah. Tapinda manje pachivhitivhiti iko zvinezvi. So toda kudiscussa the issue of our music legend Thomas Mapfumo Mukanya. Toda kuti timbonesana because yesterday he was on a certain interview. It was on Nyaya something. So ataona kuti zvoni mimi vanhu veZimbabwe mune problem kana mune dambudziko nekuti wiki nayo mari yake ari kuba ende munomhangarira kakumapurisa mumusungise. Imimi munofilo sei pane zvinhu zviri kuitwa naMukanya zvesezvo? Zvinoita chatakaona panainzwa ningirina chebozina zenga kuseni. Yes. Zvazvinoita kuti munhu kana akura stereka anorasika futi njere. Okay. That's another thing. Munhu kana achikura anorasika njere. Because tikada kubvunza isusu kuti pavaiti nyika yaenda kumanginde vaitaura Robert Mugabe, saka zvaiziva kuti Robert Mugabe ndo zvaari kuita vakaregei kumusungisa. Yeah, I see. Pavaitaura kuti Mnangagwa auraya nyika. Few months ago he was on record. Even 2017. Yes. He said something about Mugabe achitaura kuti vanhu vangauraya nyika. Mnangagwa maybe do something better. Then in 2023 he, on record he was there achitaura kuti makauraya vanhu 1 August chihurumende icho chakaita sei. Saka Mnangagwa ipapo neZANU vaiuraya vanhu. Inda asina kuvasungisa. So simply because EA is now sidelined, this guy akaimba music and he had nothing to show for it. Se munhu ari kuAmerica vanhu vangori ne idea kuti munhu ari kuAmerica saka zvese zvakaita sei zvakamunakira, but munhu akaimba madhezi ana Oliver Mtukudzi, anana Hosea Chipanga, anana Leonard Jagwa vana vadikio, but tichizotaura Simon Chimbetu vana vandataura va they had something kuti ukatarisa wenyatsoona kuti akamiskidza zvakati yakamiskidza. Mukanya never really had anything muZimbabwe, havana chavainacho. So munhu athinka akaona kuti ndatochembereka ndisina chandinacho, I need a legacy for my kids. Because mari yatopiwa, I can tell you part of the pressure might have come from vana vake kuti mudhara onere chinhu ichi isu ngatichongoita mari zvokuti vanhu vanotaura kuti kudii ngatiziyane nazvo. I think that's what happened here. Yeah, ndikupaona. Yeah. So positive about Snoopy. From the day I started knowing Mukanya from music yavo till last week but one pakataurwa zve pakanga vakuside live vakutaura vachiita kunge vari kuside kweZANU-PF. Hapana pandakambonzwa vachitaura anything, any praises about anyone ari muZANU-PF. Yes. So why now? Simply because munhu akupiwa mari yagara yakaipa baba. Mari yagara yakaipa. Yes. Kuti chirombe chakawandira kuAmerica. So there is someone who's willing to help him to bring him back into the game. Yeah, but let's be open-minded. So timbonyatsodigga into this. Pane here makazvitarisa mimi chakanyatsoipa pakutora kwemari yawiki newiki makazvitarisa mimi? Yes. Okay. Yes, I can prove it. Kana uri munhu akati fundei kuZimbabwe, uri munhu ano understand how money works and how business works. Yes. Ukatarisa maranirwo ari kuitwa Zimbabwe, even makambani akaita sana Econet, ukacalculate matax returns avo havagone kutengera vanhu mota mutengero uri kuitwa naSewiknew. Yes. Tell me one company yaSewiknew yakamira kuti don't mind about my trucks, he's just being used as a front nekusmuggle gold and stuff. So mari haizi yake imari iri kutorwa kunyika ichiita zvinhu because you try to look into it kuti saka mari yese
so that Gwanda solar project. Yeah. Hakuna kana 30 centimeters by 30 centimeters solar panel. Mario, where do you think that money is? So chakaipa ndete kuti munhu ari kutora mari yenyika. Baba mai ndikutaura 1 ndikaba mari nini ndobva ndanovaka orphanage kana ndonovaka chikoro handigoni kuregererwa because the idea yekuti ndazovaka chikoro kuti ndizonzwirwa tsitsi it doesn't apply. The bottom line is ndakawana mari iyo nekuba ndotoenda kujeri. Okay. So zvekuti ari kuita zvinhu maybe gatiti ari kuita charity work but the fact yekuti source iri kubva mari yake ari kubira nyika ende ndakubvunzai mukoma kuleni neushow off nemurume uya okay ngati mukoma kuleni maita mari mimi what would be the first thing to do? Munopa vanhu vakaita sana Japres nana Freeman, these are people that can afford cars. Yes, yeah. Munhu kasvika pambare pamatapi pepe unyatsoona panapa these people need help. Ndopa unotomana ndiritse maflats ndiri kuavaka patsva ndokuzori kubatsira vanhu even uchinziri yekuba but kana ichishanda towards zvakadaro pamwe pacho unogona kuita mwoyo kuti yeah but tase vanhu vese vari kubenefita from all this. Vanhu vari kutongonakirwa zvavo nefufuro nana Freeman vanga vasina kubvota anything about ZANU-PF kwakuzotanga kutaura izvezvo vakomana musendi ku31 July munokuvara haana kumbobvira akataura anything anana DJ Fantani anana Levels. So munhu wese angori popular arungoitwa kuside kwezano. So back to your question kuti tichida nyatsotarisa nyaya yacho pane chakaipa here. Yes, there's everything wrong because mari iyaya tikanyatsoitresa hakuna kunowana murume uya mari kunze kwokubira nyika. Okay. I think ndoba kuzotaura Mukanya akapari hadzi mudi kwasungisa that man. No, we can also reverse based from kutunda vana kuondo iwewe kugarotumira vana kuondo paitumirwa vana kuondo handitika yes independence ndobva yaitika yes akadi kusungisa vanhu. We can also do the same thing. Wakaimba nezvazvo wakadi kusungisa vanhu. So yaakangotamba inonzi reverse psychology iye yekuda kuti vanhu vafeel guilty kuti you can't blame me for what he must just understand kuti he played the wrong move adya mari yefufuro. That's what it means. He must just man up and just understand kuti he's also we are now putting him side by side nevanhu vakangotengesa nyika. Haana chasiyana nevanhu vakaita sana Christopher Mutsvangwa vekuti vaitaura everything bad about Mugabe. Munangagwa achipinda vakudyawo, they are now against it. The late Matema Danda did the same. You see, we know all these things. Anombosiyana Mukanya is a sellout. Ndozvazvangotaura panapa simply because apiwa mari. Let's be honest. Let's call a spade a spade. Munhu mukuru, but what he has shown us, angotiratidza kuti money is more important to him than his reputation. Anyway, munhu kana angokura anorasika njere. So ndosanda kuti kurasika njere maybe vanhu vazopawo pressure akati mudhara onerai chini chitora mari. But his statement rekuti provoka kuti muri kuregere kumusungisa, we can also do the same kuti paimba hondo dzese kuchimurenga paipai achicriticize hurumende yaMugabe akadi kuwasungisa. We can also do the same. So don't try to play a mind game. Kuda kuita reverse a statement simply because you have been cornered. You can just man up semunhu wechiruma komanaka zvakandiomera ndandanzwa neurombe kuAmerica ndatora mari. All right, but let's talk about issue. Pane imwe yakamboita akachiti GoFund yaitwa nana Lenzi Guma vachiti imba yake yekudomboshwa yatsva, but pari kunzika ma-citizens eZimbabwe vanokwanisa kunge vachimuassista kumubatsirawo paGoFund pakangobuda $1,000 something instead of mari yakati yekuti pakwanisa kunge musha wake uchivakwa. Saka akaonaka kuti imimi vanhu hamusi kumira naye according kumuzukuru wake kurai makore. Let me tell you this. The old man has been in the United States for a very long time. Do you know how expensive his ticket was? Paitama shows. I remember in a pane show yakaita ku, is it Canada? Am I right? Yange akazara varungu. Uchinatsoona kuti munhu aita mari. That guy audience yake ene ma-Europeans ne ma-Americans. Yes. Ndakada
fund munakadaro ndinotaka kubvunza kuti why must we go fund you, because where were you all these days? Where doing wakatadza kumaintaina musha wako ende musha wacho even pawakazonzwacha we should have looked at the state yemusha wacho asatari pamwe ranga ratova dongo makutomera uswa mumukati so wakanegeta musha wako wobva wacha now you want us to help you. It doesn't make sense. Problem vanhu takaseta mukoma mani kutaura chinhu wachakaitika vanhu vekuzimbabwe we were raised in such a way kuti we have got so much respect for vanhu vakuru but there's been this thing kuti vanhu vakuru vari kubhaisa vanhu vakuru vari kutobi vanhu vadiki totoonera life kana kugona kuziya kuronga life kudarika vanhu vakuru. Pane chirombe chakapinda mumwe nhamba yevakuru vedu vakaita vana Mukanya kuti they have nothing to show for it, vafoira upenyu. So zvazvava kuita manje vakuda kungotsvaga pekuti apa ndo panda kuponera, but game move razotamba izvezvi manje rabva razongomuexposa kuti the reason why akabuda achienda kuAmerica akaona unge asideline aidaisikawo padhuze naMugabe zvakaramba ezvabva wana vanhu vanomisa padhuze vada kumutengera imba nekumupa mota akutoona retirement package, you see. So all he wanted was to be part and parcel of the looting squad. Ndozvazvoreva. Alright, but ngatimboisa imimi kamutsoka dzaMukanya maita seda muri mu situation tataura we agree kuti akaita urombe ari kuAmerica ikoko and stuff. Ngatiti imimi apa same state ni yaari iko zvinezvi mabills anoda kubhadharwa and health yake inoita ichinonetsawo nekukura kapane pachidiwa mapirits and stuff ekuti akwanise kunge achizorapwa rapainzi. Imimi dai muri mutsoka dzake maita sei? Okay, ndisandapindura mubvunzo yangu ndikotanga ndadai so. Baba kune vanhu vane music yavo yakaregedzwa kuridza paredio and they've been in Zimbabwe and life yakaomera. Do not Leonard Jakata akabhanwa kuridzwa music yake panonzi pachi pa ZBC at some point. Yes. Atinombobvira takadzwa masong aJakata. I think it's been years now. The same now Usai Chipanga. Do you know that? Yes. Right. Vana vakava dai vari vanhu vanoda kusideline kuda kuzoita align nemusangano vangadai vakatora mari vaingoti imi une zvekutoitwa nevamwe like Jakata ikondoti ona chimbeti ari kuitawo rega ndingoendawo vakaramba vakaita stand their ground vari muZimbabwe maipisa. This guy should have made sure kuti life yake iri right ari kuAmerica. He should have put his money to a good use because munhu akambogara kuAmerica baba munhu aidhila neforeign currency aisapiwa mabondi kawo aisapiwa mabhera check aisapiwa mazim-dollar munhu aidhila nemaeuro aidhila nemapounds aidhila nema-US dollars. Yes. So he failed to organize and to plan his life properly. So this is how he has an opportunity kuti he's a wounded man. So yes. A wounded man now you don't have really options. Unozongoti chauya chamuka inyama ndozvangoitika. So munhu aiswa mukona kuti haana option ane vana vasiri kunyatsotomushe iye wacho zvakadai kuronga life saka eze afoira upenyu angoti ndandichitongotora mari saka uri ndichipindura mubvunzo wenyu ndiri musituation yake inge ndafoira upenyu I can sell out then ndongonotora mari. Saka mhosva yake iri papo right now tatichitaura kuti maZimbabweans message you are disappointed. Why are you disappointed? Imimi kana muri kuti muri mutsoka dzake maingonotorawo mari. No. Ndosaka ndapamenzana kwekwane kuti ari munhu akagona kuronga life yake. He made so many mistakes. So he's trying to make amends kuti ameke sure kuti recover aitawo zvinhu zvine asiro vana legacy. But ari munhu akararama life ingori honest kuti mari ari kuita achisa to good use angadai asirumboona any pressure about all this. So all along what he wanted was an opportunity to be affiliated or to be involved muzvinhu zvekuluta. That's what they wanted. Mugabe sidelined him. Then this regime has actually given him an opportunity to do that. You understand? So that's kuti inhau pressure nekusarongeka in life kwazomupa kutora mari. Saka ndiri kupinda nditi in the event nekuda kwekuti ari papressure akutongotora mari. Saka ndapindira mubvunzo wenyu but ndatanga ndautenderera nambotaura zvazokonzeresa kuti azotora mari. If his life was in order the guy was not going to take the money, but he feel pressured. But at his age he should have made sure kuti agadzirisa life of which he failed. Alright. So ndezvipo zvimwe zvatingataura apa ngatiri kutaura pafe asi Mukanya ega akatora mari dzevanhu vakawanda mavaimbi vakawanda vakatotora. Mukanya
atori nani atombonzi otomboimba tozongokubhadharawo mari yakawanda. What about vamwe vapana rungotora avava? Ndezvipo zvamungada kutaurawo kune vapana vakaita sawa? Dambudziko rataita muZimbabwe, taita vanhu vazhinji vasiri kuda kushanda. Taita nyope dzevanhu. Kune vanhu vasingadi kushanda. Ndinoti kumuka makuseni uchienda kubasa. There's pride in that. There's dignity in that. So vanhu vazhinji zvavaita ndezvekuti tasa munhu wese ada kungoita anonzani chimfaniro chekushanda chine muzimini. Chenzani DJ Towers. Zvazvinoita ndezvekuti munhu katadza kuve proud nezvauri and kuve content nezvauri kuwana zvichitenda Mwari every step of the way. Unotanga kuita fanga zvekuita izvi kuti unoomberera mumwe murume all the time kuti ndaita basa ndoda chakati you become a beggar. So now iripo ndeyekuti vanhu vazhinji mayouth unyope ndo hwapinda vanhu. Ugenda whether uri kumunda, whether uri kushanda ofisi, whether uri kuera street, uri kuita driving, chero chauri kuita. People who upright, but the problem is that it's a new tendency when the man is called gestures, but a tendency now. All right. But now, human nature zvakaita manje. Munhu akaita mari manje. O munhu akawonderana. Zvinobva zvaenda ari correct. Simply because the munhu wese kuti weak. It does not make weak an upright man. Okay. And munhu wese unoona asa straight. Ichikura inini. Kune vanhu vaitove nemari. Taitozoti tine mari uyu ane mari. But taiti panogara dariko panogara vanhu vakuru ove. Iye anenge akagara pasi uko. Munhu aipiwa respect papo was an upright man. So from values kind of kuti top of the values and how you present yourself as a man. On top of that you've got money. That was an advantage. But only animal. If it was say we can go to NASA, wakapisa brook, and video, or to a leak. Why? Because one who because of Mary. Yeah, but pane chakaipa ere pakutorwawo kwemagifts, alright, because wikino ake pakupowa kwake ari kuti ndikungopa magifts zvipo. Baba. Monopiwa gifts. Ngatipe menza nesowe mbakaita sebare. Unonopa ifantan. Motikari. Inodhura yekuti unoya this kugadzisa matoilets eblock lerese. Rega ndizviite fana yakuno. Toda kuzviita in the off chill spot. Chakunoite subcontract gadzisa toilets. What is wrong with that? To be one big boss mota president as change life yako change life yangu. You understand? We want something to do it impact to everyone. And your person this is wrong with kuma fine. And atina tatenda njise. Yeah. What happened to the penis? Yeah, akafachemera penis. Exactly. Someone say we easy kumendesera kuti mana pane celebrity say vasina kumendesera. So that was not important. Baba vanokutsikiri DJ vakaenda akaenda live online crane yekunda kunosimudza data tracker and on. You remember that? Yes, I remember kuchitungiza bridge ugia. Exactly. Was say we can involved. Yeah, but ngoti nyaya dzacho dzinonetsa hadzo iye ndo pamunozonzwa kuti hanzi ndosiro hurumende kapayo pekuti ito basa. Alright, fine. Alright, kana ndosira hurumende chisira yaka hurumende pekuti ipe mayouth vanonosapota vanhu vajefanto mayouth. Saka ngatite kuti mayouth awane mabasa ambovakona mayouth pamasponsor akutoita mari the normal pirates of music
vakuita mari yako marecord what is wrong with that? Yeah. So you see the problem when vakamata art deception zvinoita ndechoti vanhu vakanyanyomerwa vanhu vakapinda stop thinking. Yeah, ichitapo ichokwadi. I agree. Munhu akanyorowa nenhamo stop thinking. Muzimbabwe I can tell you kwa sex in the paine medical doctors uchinyatsoona the majority people they are mentally unhealthy. Uchinyatsoona kuti vanhu vari kutorwa ari kutonga bhini kuenda kunomberamo murume uchipiwa motikari ichibatsira iwewe chete urwere une mare. Ayo zvanhasi ngatichigumira panapo. Okay, thank you so much. Thank you. 20 minutes dzenyu dzabva dzakwana. Mazondipedza. Dzurwere. Sharp. Zvakaoma mufungi. Who is next? Ndudze muno muri kuti digirigine pa next apa. Ndiani umwe wamuruda kuti apinde mupoto abikwe. Wezi vakashata. Akasi kujika rinopisa. Zvakaoma.